want je m'appelle Miss Piri de Washington Hills. Welcome everyone. I'm Miss Piri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Washington Hills is very conducive for learning. The teachers are very initiative and interactive when it comes to what they do. So it is not just about learning. They actually enforce a mentality that this has to be practiced. It is a school where a student body is mentored into a person who can handle reality, a person who can act into the world, a person who is productive. We have a couple of co-curricular activities, for example, sporting in clubs. We have debate, we have got interact, we have got Leo Club. All these clubs, they nurture and groom someone into someone who's great. So this school is an institution which can be great for you, an institution which you can call exquisite. And not to brag, even in our public examinations, for example, Cambridge, ZIMSEC and HEXCO, we are excellent. Voilà, on a déjà entendu, Washington Hills, c'est une école qui est très très bien. Well, we have heard from the horse's mouth what the school is all about. So now we invite you all to come in your numbers. Trust us, you won't be disappointed by bringing your children to school. Zoi morohi mwakadini linjani mazimbabwe amahle. Kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani balalele makhaya siyalibingelela namhlanje ngelinye njalo ilanga. Elami igama nginguthadiwa nashe Khuthama uMandlovweni ospecial. Tichirimo murushinga hongu ndakanga ndaoneka hangu kuti ndakudzoka guta reHarare, asi pane vamwe vakazoti aiwaka vamushamarare hamungaende tisati tataurawo. Liqiniso bese sithe sathi kuvalelisa sesithi sesibuyela phela emakhaya kodwa kwasokusiba labanye abathi hayi liyangaphi lingakaqedelani lathi kulokunye osokuthe kwathi kwaqala ngapha esifuna lithi kukuthinta likubamba bambe likubona ukuthi kuhamba njani. Nawo ndiyo kaye vana vari kunangana uroyi, tingati mhuri iri kunangana uroyi vachiti urombwa hwakasiyiwa nababa asi akasiyirwa ndiani. Ndofunga makaiona nyaya nhasi uno tiri kuendera mberi nayo tibva tangoipendera. Njengokubizwa kwenu balalele emakhaya indaba imayelana ngabantwana abagconana obuthakathi. Ubaba ebethakathi ebeloya umbuzo sungokuthi wachiyela bani imithi yakhe ngoba kuyabanje ukuthi imithi yakhe inyoka zakhe ayesebenzisa lokho ezikhona so kudingakala ke ukuthi olazo mbani. Asengwaze semure eZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Chichakaitika kumasowe. Ya inini ndini hangu ndikatowa manheru chinzi unozviita munin'ina wako. Funga ndikasvikira munin'ina wangu achiumburuka. Pasina wakuru. Tata hadiku kuchechi ndikagona kubatsirika. Funga ndikabva ndaenda naye ndini wakuru akaziva kuti wana bamunini. Ndaenda naye. Tasvika ikoko. Zvikanzi dari richazorofamba panguva yekuti tiende apa zoto tozotangira chidari. Funga nabamunini pawakasvika wakati tore chimprofita tichochi pasaidi zvikanzi aiyo muchamira ngochi masowe kana yatanga. Viswa nguwa ikabva yatanga totanzi pindechi padare utapinda padare tapinda padare tikatanga kuprofita vichinzo baba yenifunga uyo munyina wangu ndiyakananzo nyoka yaitawo nyoka yechinzi ndiyo panopa ndizvo zvikatanga kutawo kanzi yoyo kunanzi wakaita nyoka yoyo ndizvo zvakonzera mwe hanzvadzi yake inodona iri hanzvadzi yangu inini kanzi ndizvo zvakonzera vaenda pano mwana pano mukomana uyu mukamunonokera anoonera sei kutofa vishuwa wakabva wajambi wabva waenda pana iyo bamunini bvanzi imimi mudhara mukatemerwa nyora pamhanza nopapusana apa zvinzi uwe uchabatsirika pazvinhu zvako zvese aufanira kunge uchizotambudzika zvishuwa iwo wakatanga kudaita kakuramba ubva wati aiyo inini ndinonyatsa kutemerwa zvikanzi aiyo kwatemerwa uchitoziwa ende ari masikati kwete kuti anzi manheru ana zvokubiridziwa ndozvikukupa kuti iwe zvikutambudze futi wani pamba pako iwewe pano nyoka pano umwe munhu akambokuudza here kuti pano nyoka inogara pamba pako iwewe
zvikanzi ainizvo nyoka ndizviziva zvikanzi pano nyoka dai kunzi vanozouya vanokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo mundisedze inini muprofita ndiuyo pachi nditaura kuti kana musina kubvisa nyoka iyi hamuna kubvisa nofunga antu omatari akapandira kubva ipapo svika tizotaura isu tikati da kubviswa zvipikiri izvi zvapo kuti mukomana yazokwara izvi zvikabuda izvozvo tozofambira izvi nyaya ichi inyoka yanga ichatauya saka zvazonakawo kuti magara masvika masvikidzana uchi nazvo saka zvichida kuti wachenesiyo nokuti isu pese patiri kana neni nopandiri zvo tongoti wawe ndiwanonyoka yachikutaura nokuti hapana kumwe kwati kuti ndokwazviri nokuti ndowanazvo panopo saka isi tiri kuyatonesana navo kuti mimi nyora dzamukatemererwa muchibvuma ndofunga ndozvimwe vya zvachinja yotatenga kusiri kuziziva asi nyaya yacho wakuiziva nokuti ndowaibata mishonga yacho yese saka nanhasi unoitonesa isu kuti wanhu wacho walitwa kunzi wakupomewa wacho ngatizofamba tese nawo wanyatsonzwisa pano nyaya yawo nokuti hapana umwe wachichatori ndinenge nokuti nyaya yacho ikamuka munhu akafa kare ezvino zvitikutsomana nozvinge munhu achari padhuze zvinji ndiyani nyaya idzodzo toramba tichizotsvaga kuti nenge hatitazvitsvage saka dai tisi tingochenesiwo panyaya yedu funga ndoyani nayo chete zvipikiri zvakaipe chi maonero ako zvipikiri nehanguka pazvikazvipa ndipokuti ndopakatangira kuti munino anga afeta ndopakatangira nyaya yayo kuti atange kuhwara gumbo nokuti pakangofeta sanasi pamene akaita mazuva mangani apa zvipikiri zvakaiswa nemaprofita good zvikaiswa nemaprofita ende pazvikaisiwa kwacho zvinoiswa pamba panopo zvakienda kuisa pamba poiwo pambuya wake iye wakati kuzviperere pamupamba pavo panopo vasimudza vavhisa pamba pomumwe munhu undiri pasiri pamba pako nokuti kana wabva papo kuchijamba jirawo wanditi ukaenda pamba pomumwe ndikakusvika uri papo kana ngari demo nogona kutema naro nokuti ne ndikatsanga nokuti abhasi pako unotanga wasuma mulidzo ipapo kuti ndakiita zvinhu izvi ezvino ndo zvasipa kuti munhu atambudzike svika nhasi takuramba tichitenderedzana so shwashara abata but bata kwalaire ni chanzi kuti abata kudana ndiri hapana muprofita angakwanisa kuzvibata kuti zvinyatsi kutaura zvakanaka nokuti ndozai kana chabata ndiri chofana kubata kana kutochinja kupapa zviri papa yapo zvienda pano mumwe munhu asi zvinokwanisa kuita zvinhu izvozvo zvandiri zvinoramba finza zvibata pemwana mumwe hazviitwe izvozvo ndazvichinje zvienda pano mumwe tonyasa kunzwisisa point yedu kuti chokwadi nokuti apata zvazvo zvakurambira zvakunzi uyu mukumunyebera handimukunza uyu mukumunyebera pana chakabata bo akungosundira ndiri wopa kunyebewa tichinja uyu shavira abata pano uko renda pano umwe munhu tonyasa kunzwisisa proof nokuti apati tonyasa kunzwisisa nokuti tangoti tichibva kubvisa zvinhu munobva adona apa zvinoreva kuti chizvo hatichanzwisisa kuti iproof iyipi yatinotora pazvinhu zvinenge zvipi izvo zvaitika pano pa zvokuti sekuona kwenyu mimi munogona kunge sitori shayo ari madhira ari kuitwa ini nangu ndomaonera ndaita tisiri kana pakunzvenga ndomaonera ndaita ndosaka ndati ndatifambei kana zvikadaroka tonyasa kubata proof pairi kwete kuti tongoti munhu tichibva pakuita zvinhu zvinandiri zvinhu zvaitika alright pazvaitika paindi hana chatibatsira asi inini chimwe chandadzoka nacho kumashure funga baba akabvura ndowashandira munhu akanziva pana zvaunondiita nyatsonzera kutora kwandira asumuka mukwacho changa agarapo wakuti mukwacho asumuka iwewe abva waya ndi apa uyu azidono akuchema ko adi kuchema pano muprofita kubva kumwe so asi ndangozviswa musoro pamwe ndino hangu nachirasika asi ndazviramba kuti hazvisirizvo izvozvo ndazviramba ondininiwo zvangu ndiregererewo zvakutaurika zvimwe zvakuwedzerwa kuti zviite tuwana tunake zvinakidze handitika saka toda kuti pachene chena kwangu inini kwacho nofunga pambotaura kuti takafamba kwakawanda uyo nyora dzaari kutaura uyuka hana kudzitenda dzaari kutaura kuti hanzi ndikatenda kuti ndikatemwa nyora ndingabvume kutemwa nyora kuti ndikuda kuuraya vanhu ndichizowadii kana wafa ukatemwa nyora dzekuti uraya vanhu kana ndavauraya vese waita hobho ndowadii saka yavo vakutaura kuti apa aitwa madhirika ivo vakaitawo madhiri nomuprofita wavo futi ndozvavakaita nachifoja wavo havana kutanga nhasi vakatangawo kumashuro waifamba wega zvakutaura kuti inini kuti ndizofamba ndega ndakatoona kuti zvanga zvichitonetsa waitofambawo wega futi wachinzvengawo inini panapa saka muri kuitirana madhiri saka tinoda kuti tiwane panzvimbo hwane atichaenda tese muri kuitirana madhiri pano ari kunzvenga ini ndikuitawo zvangu handitika saka ngatibatanidzwe titsvage chinhu hwani tese tichinzwa tese kwatisingazikane tese ndokuti zvichinyatso kuita bhoko wozovata kunge vanokahungwaru mbichana ini ndichitaura ndikati pusei nokunyanana kusada kutaura saka toda kufambirana zita rangu ndonzi Nomeni Muroka ndofunga nyaya iyi matangira yakaita pane rimwe zuva randakauya kune muti uri kuseri uko une jira rakaitwa hata pandakariona ndobva ndaudza mukoma ndikati mukoma pane zviri uko vakati handisi kuziva kuti zvakafamba sei ndikati but izvi hazvitendero zvokuisa miti machira kumiti ndobva tabuda vandaenda kumba pane muzukuru wanga abva kugrendel ndobva auya tiri kuenda kugarden ndobva ati amengo uri papapo gore wakabereka sekuru ndikati azvishuwa uyu unenge wabereka zviri nani vataenda tadzoka ndobva ati aimi sekuru papai mamboona iri pamengo papai pane spikiri
yakamborovererwa nani kana kuti ndimi akaroverera ndikati handisi kutomboziva haina kana tombozvitarisa ndikabva ndazodzoka ndobva ndatarisa spikiri ndakaona zveshuwa iripo ndobva ndazoenda kumba ndobva ndaudza mukomana ndikati iwe zveshuwa spikiri yakataurwa yeye iripo akuda kuperekedza mbuya vake uku ndobva tikasangana ipapa tikati handi tonoona kuti ispikiri here kana kuti ihuko chaiyo ndobva tasvika indakatora soti ndaitomwayawo soti uyu ndobva tora kawaya uyu achikwesha kuti tione tikatoti tese ano haisi ihuko ispikiri tikati saka ndiani akaisa hatina kuwana akatipindura bhozi tanga siri kuziva kuti ndiani akaisa ndobva tangodismiss tobva taenda ndobva akazotaura kuti akumbati gumbo rangu renge rikurwadza ndikati akochii zvanza amheni ndobva aenda china bva rasangana kuna runa achibva unoperekedza mbuya vake zvikanza ndara gumbo rei rakita sei rakurwadza purazi rakita kakuzvimba ndikati dzimwe dzonguva richaita sei richapora ndobva ndauya kumba kunokuku ndobva ndadzokera kubasa wanga watova usiku ndobva ndikafonera kunzi hachatokwanisa mukomana uye negumbo ndobva ndangobuda kubasa kunichiva chimhai ndobva ndasvika hanzi avaenda kumasowe ndobva ndatera kumasowe ndamusvikira akarapa zvikanzi hatikwanise kumumutsa chitombomisiyai ndikati auright handikwanisi kuzviita ndega regei ndichipurazi ndida kudzokera kubasa regei ndiende kunotomutsa vamwe vanomutsa mukoma ipapapa ndobva ndatsvaga siso ipapa ndikasvikira vasipa vachinzoenda kumasowe ndobva ndamutsa mukoma ndamutsa sisa ndobva taenda kumasowe handira kuzokugara bhozi ndaidiwa kubasa ndikasvika ndobva ndati sarai panapa muchanzwa indikakuna ndichadzoka but muchanzwa kuti zviri kudei kana kuti zvakonzerwa nei ndikazouya kumakuseni ndobva ndazonzwa kuti vanzi paspikiri papo ndo pakatangira nyaya yese kusvika tizogara pasi should be sand ndobva ndati no nekuti mukoma wakanga wataura kuti aiwa vanhu vakaisa namateo emaspikiri havasi kure vari padhuze kana muchivada vanoita sei vanouya ndobva tagara pasi ndikati aini kuona kwangu anditi kana maspikiri munamata emaspikiri ichikonzera izvi zviri nani vakaisa vauye vabvise wakati zvishuwa hazvinetsi tichavafonera wakazovafonera vobva vazotipa dheti ranhasi kuti vati vari kuuya shuwa vauya kumba makuseni vakati vokwangu vauya hamene kuti vekwenyu varedi here ndikati aura tichauya shuwa tauya tasvikira uku nekuti inda ndikati zvipikiri da kuti zvibve uku pamuti uyo nemumengo kunokuku ndekwawo ndo pada kuzotora kakavadzana kubudikidza namaiguru nasisa apa zvinhu vazorwa vachiti zvinhu izvozvo zvakatangira kunoku saka vaimutangire kunoku isi titi dangobvisa maspikiri ekuko kwari nekuti ikokuyeku kumba kwamai kana kuti kwandirotonga zvangu iko kunoku ndekwenyu handikwanise kutongerai tonga ndopavasvika kuzokandidzana pasvikira varwe maprofita akada kutomboti aya kana zvikadaro isisu hatichandikati aiwa imimi uyambvise maspikiri yatiri kufungidzira kuti ndiyo yari kukonzeresa ende yatikanzwawo isationi nemaziso amunoona nayo imisekisa kwamakaisa asi toda kuti maspikiri aya yabude tozotangira papi ipapo zvoshuwa wabvisa maspikiri awo yanenge 18 apa mhendo panga pane mangani umengorukoko ndatenda asi ndiri kukumbira uyo muti wakaningirwa uyo chipikiri chabviswa aiwa uyo kwanzi pane zviripo pauyo hameno munamato wakaita apa kwanzi zviripo ipapapapa asi zvatabvisa ndozvepamuti uyoyo nemunengori kukoko saka tokumbirawo kuti tibatsirwe tichenesane papi ipapa ndatenda ini ndinonzi anyway chipunga dambudziko riri mumhuri medu harina kunyanya haro kukura asi rakati kurei kuti tizosvika padanho ratasvika zvamanji manji ipapa tisingataure hedu zvekure tongotangira padhuze ipapa ndokunga pakaita kusanzwisisana pakati pamukoma namaiguru ndaita rombo rakashanda kuti mukoma wanakuaaazuva nhasi asi nyaya dzatinoziziva chirone kwavari ikoko maiguru wakabva wataura kuna mukoma maiguru wamukadzi wamukoma kuda kuti muramu nemuramu kufunga pamwe chachichiramu here asi ndo pakatangira nyaya wakanongedzana kuti unondichengetesa zvidhoma so nyaya iyi takaitaura hedu pavillage level wakakumbirana ruregerero asi mukoma wakanga wanzi wanochengeteswa zvidhoma wakaramba kutambira ruregerero iko svika nyaya yazopinda mudare ramambo mambo akati munofanira kufamba kunosvika kutatu mozodzoka nefeedback ndofunga takatomboitawo svondo rakadarika rese tichitaurana namukoma neshamba watawanzwawo nevamwe kuti pamwe wangangonunura vanhu vanenge vari pamakakawa akadaro saka indokwanisa hangu kuperera pano asi dai iwo mukoma wanga waripo waifanira kunge wachitsanangura
maiguru aripo nemamwe mafemibas ari pano anogona kunge vachitsetseniwa kudarika kutaura kwandaita ikoko. tanzwanzi makaendesana kwamambo muchinangana yaive nhau yeyi aichengetedzwa zvidhoma ndiani nani aimuchengetesa pamusoro iyi ini ndonchisiwe masairi paive nemusangano papohoro saka pakataurika zvakataurika muroora wangu ndobva ndamudzoma kuti zvauri kuita hazvisizvo ndamudzoma kuda ndobva ndanongedzera ndikati uri kuona guva iri kuda kuzonditema nedemo uchiramba uchitaura saka baba mukuru vakazosumuka achiti iwe kunyangara kunge kunze kwomusha muroyi womunhu ndikati nemiwo muri muroyi makandiberekesa zvidhoma ndobva ndanyarara. oho kwaive kutukana asi hamuna kuberekeswa henyu zvidhoma kwaive kutukana ndaidzorera kundituka kwavakandiita. asi mune chokwadi chekuti kana pakauya vanobatsira imi hamusi kuzonzi makachengeteswa? Zvinogona kusadaro, zvinogona kudaro amene zvinotoda vanoona vacho. asi maziviro enyu imimi anoti maziviro angu ndongokuti ndakagumbuka pakunditwa kwakati ndobva ndakadzorerawo kuti varwadze kunzwa kundirwadzisa kwavari kundiita kuti ndiri muroyi ndikati onemi muri muroyi makandiberekesa kusati Judith Chipunga vanhu vandikuona vari kutotenderera nofunga pakupopotana kwakaita nyaya cheta kwamambo wakanzi mambofambai saizvo wakatobva kumukufamba wakabva unofamba nofunga wakanzi mese muri wachi muri waroyi nofunga wakavhumira wakazvitambira akanzaro ndiani ava gogo wabva panawo gogo ava nabhudhi vasipo vakabuda ivavo saka bati kutomira tobatsirwa nemi kuti nyatsoona tushiva varoyi rega kuti havasi pasina tsarukano akawira mumvura pasina akaona akaita zuva rese ari mumvura pasina ari kuziva akanyurwa akawirwa zvisina tsarukano zvokuti hazvina kutombotifadza svika parini. Zvakaitika rini izvi? Muna Machi. Gogo hanzi mvura yakapinda iyoyo nanhasi ichiri pazati apo. Gogo hanzi makanobatwa uroyi? Takabatwa tese tiri vaviri vese muri vaviri muri varoyi. Nevamwewo mukati medzinza renyu imomo varipo. Mudzinza hanzi varimo hobho. Makabatwa imimi nani? Tatiri na baba mukuru. Mukabvumirana nazvo? Togoramba sei? Kuti tichafamba kusvikira zvadi zvabuda pachokwadi nokuti haungagoni kuramba kuti handiroyi iye mashoko achingotaura kunzi uri muroyi. Aidaro ndiani? Akati akakuti muri muroyi? Baba mukuru kana vamwe vedzinza muno vanonge vachingondidaro. Kwatakaendawo munhu wacho watakandi akangoti pauviri hwenyu mese muri varoyi. Makaenda munzvimbo iri pedyo here kana kuti iri kure? Takaenda kuGlendale. kuGlendale? Saka hamaikwanisa kakuramba apa nekuti hapana ayanga asingakuzivika. Saka imimi makazvimirira hamuna kunyeperwa handizvoka? Handingazivi. Nokuti musati handingazivi kuti ndinoroya kana kuti handiroyi. Inde nda kutaurwa chokwadi nevanodi nevanoziva kuti ambuya munoroya makaroya nhingi nanhingi. Pane umwe uroyi wokuzvarwa nawo. Izvo takazvibvunza ndikati uroyi ndohwokuyamwira here kuzamura mai zvikanzi kwete. Ndikati ndehwokutenga here zvikanzi kwete. Zvikanzi uroyi wamuri kudi wamuri kushandisiwa. Imamborote muchiroya? Ndimbozviziva hangu. Hamuna kana chamunofungidzira kuti pamwe hope dzangu dzandinomborota dzakati dziya dziya zvinogona kunge zviri izvo? Ndiri kunyepa dai dziri hope nchidzinhikira ndogona kudzitaura kuti ndosimborota zvakati manje apa hapana. Saka imimi nyaya yezvidhoma zvamaiti unochengetedza zvidhoma zvako maitorevesa kaimi? Kutukanizana. Kutukanizana asi muchitotaura chokwadika? Ndikangoti ichokwadi. Kana chitaura kudaro nokuti kana chataurwa nomuromo hachirambiki. Saka ndo pana ndoda kunzwa hangu kuti nyaya yezvidhoma yakamira sei?
inozongonzikwa musi wamunouya muchiti verify tese panapo kuona kuti uyu yakamira so yakamira so ndozotanga futi kubvunza aiwa hapana kubvunza kana vakuzouyai vavo vananhingirikiri vacho vanonzi gona muroi ndopatichabuda kaipapo ndopatiri kutoda ipapo kuti tichinyatsoziva kuti shuwa ndiripo ndiri pagurupu rokumhanya. Nokuti kangotaurana nemuromo chete tichingoti iwe wazangeziko pamwe kunyangara kwefesi yangu handiti makatofamba kare here hamuna kugutsikana kwamakaenda azvakani tifambe nzvimbo nato asi koko hamuna kugutsikana ndakakutaurwa wangoti vaviri ava tikati zvese hamuna kutombopikisa sei musina kupikisa muchiudzwa zvamusingazivi tingagopikisa chiko tichida kuti tinzike kuti ndakabvunza kakuti kosei ndakabvunza ngati inini uroi hwacho ndohwokuyamwira here kana kuti ndohwokutenga kana kuti ndohwochi zvikanzi ndohwokushandisiwa muri vaviri kudai inini munhu akauya kwandiro nditi ndinoroya ndoti okay ndizvo hameno zvinoenda nokusiyana kwokufunga ndinonzi Tarwinga Mazvidza ndini ndakaenda nevanhu ava vari kubva kutaura kun'anga kuGlendale shuwa takasvika kuGlendale takabva tapinda mumba maasekuru vaishandira takasvika takakwazisiwa hapana akataura kuti mafambirei wapedza kuti kwaze ndopakutaura kuti nyaya yamafambiro apana apa ndeyehuroi wadaro paive wakanzi apa mese muri wairi mauya apa kapa muri waroi mese washandisa shona kuti muri wapfiti handiti wadaro paive wakabva watsananguriwa saka nguva yanga yatipere netime yatakasvika wabva tsananguwa musi iwoyo wacho wabvanzi toda kukuratidzai kuti inini tinoita sei zvamuti saka tandikagara tikatarisa kumabvazuva mumba mawaishandira saka bangura unga tina wakabvanzi endai kutsamirai dho wabva watsamira dho inda munhu anzichipfugama apa wabate makumbo ndabva ndawabata makumbo wabva ndoda kukuudzai kuti wakabva wanzi da kukubvisai mune dumwa ramuinaro wabva wabviswa dumwa panapa zo pakatosara pakatoro chiwanga chi dumwa rerera kanga rikadiki so uko anga kanenge kamvere so kaipeperuka so apa kanga kane tumaburi tutatu amene tonzi chiko tuno ne black and white tuwe ndotanga tokanhingirikinwa mumakomba machimo saka pakuzonzi uroi hwacho mutsanangwa zvakaitiwa wakanzi makabvawo mukaberekawo zvipi zvamukabereka asi pakazonyanya kusimba pamukazosangana mababa wachigeja ndo pakabva pakora zvinhu saka apa hapana kana vanhu iwe wega hapana akapikisa kuti kana pana sekuru arambe kuti zvamuri kutitaurira kunyepa aiwa wese wakabvuma ukatotaura kuti tikukumbira kubatsirwa saka iyi nyaya iyi kai kuenda kwataita takutokukumbira kwamauya imimika taneta kuramba chongonzi kunouya vamwe vachiti tabvisa kuchiuya vamwe tabvisa takatarisa inini ndikamira panapa ndikada kutaura notaura nhoroondo inotaura kwandiri kuita pa ndine vana 4 vari pasi rimwe guwa ramanzwa richitaurwa apa kuti pane guwa riri apa ka mwana wangu inini akangofa zvesadheni kungozvimba uroko kudai so saka isu tikukumbirisa kuti iwo ndiwo akabatwa chinzi varoi vachinzi kune vamwewo wari kumashure iwo wari kumashure wacho tichati pachavachita wabude pachena tione kurarama iye mukoma tutaura kuti ari kubva kunzi kune mvura ichiripo zvona right now ka akangofa tikapedzera kumuona inini tikapedza kumuona musi wechitatu musi wa9 achiuya kuno kumba tikamuzomona tikazobuda nabamnini awo takaenda kumusangano kurutuka ndakafoni inini uya kuno mukoma wanga hasi kuoneka ndikati vanhu vari kumba kwanondinetsa ndakambodzima foni papai ndokuzoona kusvika pepe taneta munhu 2 days ari mumvura zuva rakati tsva kudai so taneta kudai so taneta wakazongokanda sanzu taneta ndokuzoti munhu dzambani kudai so right now nyaya dzichibuda dzikadzi pakuchitaura vamwe vanhu vari kungonangana kuti iwe uri muroika toti tsipa chita chakadai so kuti tine matambudziko ari kutibata kumwe kana kutoti tibate zvinooneka hatisi kubata zvinooneka izvo saka tikukumbira vane shambaka kuti tiri kukumbira kana pavanouya wachoka tese kana isu tirimo tiverify iwewo kuti takabatawo kana tisina tochena asi hapana munhu anofanira kutiza tiri kukumbirawo kana kutonzi iwe banguru wasivawo kana tiri kunzi manzwa kuti musi wa 15 wanenge mwedzi wechiwanhu wakwana ipopo ngatichivafonera vadzoke vanodzokera futi
nokuti ayo munhu takawiga kudhara nyaya dzinogona kudzicorrespond ngatende. Saka muri kuti imimi vaviri ava vakabvuma kuti vanotoshanda pamwe chete kuroya? Vakabvuma ende zvabva zvairana nekutukana kwavakaita kuno. Isusu munoona dzazvinoita zvinhu kana zvichibuda ka zvinobuda mukutamba. Handiti muchiti muri kutamba isusu tine zvimwe zvinhu zvatinga tichiona zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka tingachangoti vanhu vedu iwo ndiwowa. Saka pawawiri wabudikira yoga kana kune wamwe wavo varipo tiwabata futi ipapi tiwabata kana unogona kutongoti ini ndakachena ka ukachena kunze asi mukati pandiri inini uyu mwana wangu andinaika haziwe chandakabata ndichikura kuti ndimuchengete. Saka isusuka tiri kukura ngatichenjerere kuti wana wedu iwoka kana takabata tine zvatiri kuwachengeta nazo ka tiri kubatiwofu. Pesha wachipunga nyaya dakedza kuda kutaura panapa panovaroyi vakachenjera vakangwara. Mukomana abva panapa mwana wataura kuti ndi mwana akafa akazotora mukana wokufamba achitsvaga kuti mwana wangu afa nei. Baba wamukomana abva panapa wakafa 97 zvakafa 97 wakasiya mushonga yavanga varomba pamba pavo iwo mukoma iwavo. Mukoma wakanoromba nevakadzi wavo maiguru wabva panapa. Mushonga iyo yakasara mukati memusha kubva 97 asi mwana akafa gore ripi nhai chamwanda akanganga 2019 mukoma wakafa 97 mushonga wavo wakasiya uri mukati memusha wakauraya mwana 2019 iwo wafa 97. Mukomana achifamba kunotsvaga kuti mwana wangu afa nei. Maiguru wano wakagara apa wabva panapa wakatendeseka kuti iwo namukoma wanourombo wakaita. Awa maiguru wabva panapa wakataura muromo wokuti nini ndakaberekeswa zvidhoma namukoma wakafamba kunogadzira nyaya dzenyaradzo. Iwo maiguru iwova ndiwo wakasara nemushonga yamukoma kubva 97 kuzosvika izobviswa gorapera mushonga iyo ikasiwa namukoma iyo ikazobviswa gorapera iwo mukoma wafa kubva 97. Nhasi unoyu vari kutaura kuti wane zvidhoma zvakaberekeswa namukoma. Handisi kuziva kuti kubva 97 kusvika 2019 paikauraya mwana mukoma wari kumuka here kumakowa wachiya kunoti mushonga wangumuka unouraya uyu. Kubva 97 mishonga iyo yakauraya vanhu vangani iwo mukoma wakafa. Iyo mishonga ikukwanisa sei kuuraya munhu iye munhu akaitora akafa ichichengetwa nani. Ipapo pfungwa dzangu chaipo asati ndajekesewa kuti pamwe ndimi ngandijekeserewo kubva 97 inorarama here mishonga inotumiwa nani enyu adomwarira ndizvo. Baba wakafa. Saka mishonga yakafa kare haingaverambe ichiuraya ndizvo. Zvemishonga kuti ndakatsvaga mishonga nemurume handizvizivi. Hamuzvizivi asi uko makanobvuma kuti mune zvidhoma. Ndakangobvuma kuti tinoroya. Aiwa nyaya igoko haisi ngobvuma ka imusina. Mungangobvuma kungoti hongu ndinazvo musina. Zvichaonekwa musi wazvo. Aiwa zvakatoonekwa ka imwe nganga yamuda kuti itaure zvakasiyana nezvakataurwa ndeipi. Dzichauya dzese dzichauya. Iwe muchauya handiva ndachauya. Kuti dzijeke. Izvi zvokuti hanzi takatsvaromba mushonga nababa. Aiwa izvo ina ndizviziva. Mushonga baba vachirwara baba vavo ndo vakatsvaga n'anga kuti varapise mwana wavo. Zvisiri kuti ini ndakaenda kunotsvaga mushonga kuti ndiwe tidai. Apo ndo pandiri kuramba. Pamuramba ndepekuti imi hamuna kuenda kutsvaga mushonga kuti mudaro. Kuti tirombe nomurume wangu. Pamuri kubvuma ndepapi? Aiwa izvi zvokutukana baba mukuru wangu ndo chete zvandiri kungatomira nazvo izvozvo haikona zvimwe zvese izvi. Ndinozoita chikambura ndiro kwamuropa futi asi nhoroondo yangu ndeyokuti botsoro wamai avo nomuramu wavo rakamuka neni ndindakamuka nobotso ranga risiri ravo ndainge ndapopotana nomuzukuru tapopoterana pamvura kudaro ndopatikasvitsana kwaasabhuku obva watishedza asabhuku pabhohoro pakati pokuti titaudzane nomuzukuru achitaura kuti shuwa ndo zvatakaitana nagogo amai avo ndopavakadairawo vakati
nyarara muzukuru muroora wawo nyarara guwa iro uri kuriona iro riri guwa romwana waataura mukomana we mwana wake paakafa ipapo wakadira inini nomwana wangu mukomana kuti ndisu takaja saka ndiri kuti inini noda kubatsiriwawo ipapo naamai avo nomajira andakaita mwana nokuti inini ndaitongana nomuroora wawo yobva wati nyarara guwa iro uri kuriona wakuda kutaura nawo pakadawa uchiziva kuti iro guwa wadoja pakare ndo pandiri ipapo ndiri kuda kubatsiriwawo hwanguho zuva iroro ndapedza mwanangu. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Tonga itinzwe tangoti tiwedzere ka pane patakasiyira zuro. Vese vataura. Munoti kudini? Sithe sathi kuqhubekela phambili kulokho esilinikeze khona izolo. Sebekhulumile abemuli, sebekhulumile abakhulumileyo. Sesikhathini sokuthi sibekwazi ukuthi kuhamba njani, iqiniso lithini, lina abalaleli emakhaya lithini ngakho lisitshela ukuthi likubona njani. Asi maZimbabwe musadaro ko vanhu makusiya kuona vanhu makutarisa miti taona macomments pastori yedu vanhu vakutaura nezvemuti muti wadii zvawo. Zvinhu zvacho kunzima yazi libona amehlo lawo yikho kuthiwa amehlo ala mkhawulo sibilo kwamaqiniso ala libhawundari amehlo ayabona yonkinto. Senkonze semhuri yeZimbabwe tokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media Taking you to another level. Andrew Neshamba tadiwa na shekutama. Ngatisagade ibune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.